Panguva ino izvonzi the Youth Day, it ended in chaos. Pane situation yakatranspire at the National Youth Day on Saturday, but panguva ino zviri too general, zvinhu zvinotongozikanwa nemunhu wese, but timing yazvinoitika zvareza maquestions across Zimbabwe. Zanapinda mashoko kubuda panguva ino achionekwa VP Constantino Chiwenga, aiwa, vanga vakarasirwa kure zvavo paYouth Day. Chiitiko, aiwa, chakasiya veruzhinji vane maquestions. Vanobva subscribe, like, on the bell. So muri kuona mapictures, muri kuona kuti mutungamiri wenyika, sekugara kwaakaita, the first chair yaanofanira kugara to the left and to the right ndeyemadeputies. Pakuti panguva ine kunoonekwa kunzi the youth minister Tino Machakaire ndiye anga akagara, aiwa, pathe first chair inozikanwa kuti, aiwa, ndeyavice president. Zvinhu zvanga zviri tongoro obvious kuti since the event iri kuzivikanwa kuti, aiwa, ndeyepayouth, obvious youth minister ndo vanenge vane program yese, ndo vanenge vari active active vachimanya-manya, ndo vakabva vanzi ngavagare paside. Izvo zvakanzwisika, but panguva ine pari kuda vanyorwa vachinzi yesterday at the National Youth Celebration, sitting arrangement raised more questions. Why was Vice President Constantino Chiwenga pushed far from the president? BBC Zimbabwe would like to hear your views. Ndobva vati let's talk. Panguva ino zviri kubuda pachena kuti, aiwa, yes, since the presidium is just one board, zvinosina here kunyanya kunaka kuti even kana vava vakudiscussa, vainge vachikudiscussa, aiwa, nemadeputies nemutungamiri wenyika, aiwa, vachipa instruction to the youth minister. Panapa vanhu vanouya vachikomenda, vamwe vanouya vachitaura mashoko vachiti it was Youth Day, so probably the youth minister yet to sit next to the president and proximity sake, just as you can see them conversing right now. However, not to 2030. 2030 vanenge varipo zvavo baba kufamu. Vanopinda vachiti ukangoziva kuti function yaive yemayouth, I hope you understand why the sitting arrangement was in this way. Vanopinda vachiti kupfeka mabhimbo kuvhara nyadzi. This one is attacking youth minister kuti muchomona akapfeka mabhimbo, aiwa, aitovharavhara nyadzi. Ndo madevelopments aripo muri Zimbabwe. Mbotidziva mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Musaona subscribe, like, chete on the bell icon.